babawa vakandibata kuna nyama makairi vakazondibata kudharweni kamwe chete kudharweni kundakanga ndakutsvaga somunhu ndakanga ndisina muriritiri ndaizviriritira kuti mari icho kuita senda ndakutsvaga kuti ndiwane basa kuti ndiite saka ndakazosvika vanhu vakandishaya ndopanda kasangana vakatikira MaBuns NeDrink dharweni ipopo makore acho ipopo ndandino 14-15 pamusoro inini ndinodzokora zvakare ndinonzi Zefania Manyika ndichigara mubhuku remampaso riri muyeranzou. Nyaya yandiri kumhangarira Lakson inyaya yakabudikidza neurwere hwakaitika kumuzukuru wangu mwana wehanzvadzi. Saka nyaya yakabudikira kuti mukati mekurwara kwaakaita akazofamba nemurume wake. Mukufamba vaienda muchipatara ndokwavainyanya kuenda. Asi mukati mekuzofamba mumaprofiti nevanobatsira vakabvaudza kuti aiwa mwana kurwara kwake inyaya yokuti anoda kuti azive ropa rake kwaakaberekwa. Saka takazobva kwandinobva inini ndokuya kudzinza kuti tichionesana kuti pangaitwe sei. Takauya mumusha tikawana ana mukoma tikawasuma nyaya. Ana mukoma wakati tinoenda kumba pani kwa Lakson Mpaso. Saka takaenda kumba kwa Lakson Mpaso wakati gashira vakaudzwa nana mukoma kuti ndo zvatikanga tafambira mumusha mawo. Nyaya iripo ndeyokuti hanzvadzi yangu pakafa baba takazosara tiine hanzvadzi isu tatiri mbadiki. Saka tasara tichigara mumusha. Hanzvadzi yangu anoti pakubatwa kwaakaitwa naLakson Mpaso akabatwa kuna nyamama ndike kutanga. Ndokubva vazosangana futi kudharweni papa angaenda kushanda kumapurazi zvokuti tata kushupika shupika. Ndoko akabatwa kechipiri kusvika nhumbu iyi yazoitwa. Saka ndingati muchidimbu ndeumbowo hwandingape inini muridzi wenyaya hanzvadzi iripo. Kana pano pandinosiya ndinotambanudza. Ndinobudza pakamuri mimi makamuona baba vari kutiri kuchichenyu Mwana mwana womukoma atinotenda baba taurai nawe ndikutaurwa nababa venyaya. Zviro kwazvo vakauya musi wa23 mwedzi wechi12 kumatoko vaine gurupu refamily yavo yese nemota. Vana mubengi vakandiporomesa ipapa minoto yenyandiro chii vakandiwana ndiripo paomba. Vaine mudzimu wavo wanga wakabata. Mudzimu wanga wakabatwa nevanakomana vaviri. Iyeyu ari kutaura achitaura kuti atisai kwazvo mudzimu uyu. Saka vasvika pachivanze pangu mudzimu uyu vakaupunzira pasi ndokubva varamba vakaubata. Ndichisvika inini kunogara ndakabvunza chii chiri kunetsa pamurandakadzi uyu. Havana kundipindura. Ndogaragarazve varume inini ndiri kuda kuenda kuno. Zvamuringa panapa musikuda kutaura. Ko chiiko chiri kunetsa?
uyu ndo paakazosimudza muromo uyu akuti naiwe tauraka naiwe. Ini achisimudza muromo kuti tauraka ndaiti neimwe nguva ari kutaura mudzimu uye wauya uye kuti utaure. Mudzimu uye auna kuzotaura, akazotaura murandakadzi hanzvadzi yake ndikazoti akamboda kutadza kutaura zvikachinzi mwana uyu ndewevavo. Tozandikuita izvi, mwana uyu ndewevavo. Ndakacheuka kudai chida kuona kuti mwana ari kutaura uyu ndoupiko. Ndobva ndabvunza ndati upiko mwana ari kutaura, zvikachinzi uyu akabatwa nemudzimu uyu. Ndikati ndewangu inini? Ndikati takamuzara naye, zvikachinzi neni. Ndikati newe, zvikachinzi ndikati kupi? Zvanzi makarara neni pano, mukazarara neni kutarwe. Ndikati neni, ndobva ndamuti iwe kaiwe taura chokwadi chako chese, wazvinzwa? Aikona kundinenera inini. Takamborara naye, warati zvakanaka, mwana iyeye uyu ane makore mangani? Kubva wamuzvara iwe zvachinzi 40 nemakore, 40 years. Ndikati pakamboitwawo here mimba? Havana kundipindura. Ko mazuwana kupi izvi? Ko pandakachimutora ipapo mwana iye uyu ndichiti ndigare naye, pano akazotaurirawo here kuti inini ndarara naArakisoni? Handina kupindurwa izvozvo. Ndo pandakati nyaya yenyu yamauya nayo pandiri handizi. Handina kumborara nemwana 40 yemakore. Nhasi makuya makundipomera mhosva yakadai. Chienda henyu handina kumborara nehanzvadzi yako iyi. Kuti mwana uya ave vangu kunge ndakarara nehanzvadzi yako. Zvino hanzvadzi yako ndamborara nayo. Handizivi kuti munofunga. Baba. Tinoona kuti kutaura kwenyu tiri kukunzwa. Icho kwani. Makambonzwa zvichinzi n'anga mukadzi. Ndachida kusvika aiwa. Zviri toona kuti mimi muri kungoramba, saka takumisai kuti pamuri kuenda kwese hungu. Nai baba, amai vari kunzi vakarara nababa vari ndiwa vasati anonokokoshedza vari kupinda. Tipewo che urisa. Nokuti zvese zviri kutaurika hapana chinhu chamuri kutenda. Taure zvakaitika. Vachikugara zvokupasa chinonzi chino maningi chinononoka kufamba, kana kuti chine mavara chinononoka kufamba, kuti mavara yake anasvika sei kuoneka turukani kusvika zvenyu nemakore 40. Ngozi dzimwe dziri kubata pari zvino, pamwe dzimwe dzaano 100 years. Magadanga mamwe ari kupotera yakafa muna 1971, 72, asi vari kuwanikwa chete mapfupa yavo. Nhasi mwana asi kutaura kwaari kuita vari kuti izvo vazokuhara kwaari kuita aifamba achinzi achisvikira vauya pamunhu. Saka ng'anga yauya imwe chakutsvagira imwe kuti ng'anga. Kana nanhasi vana ivovo vamwe vari musango, vana nababa varutoya vachembera. Kama avanjerenya undi baba mu baba imi baba mu ndaradzi mamchiti yo reita zviro mwaenda kumba Wow, yana Tete uya Tete. Yayo ine tsamba zvakare kukurira kana kuti yabva kuna sabhuku kuti nechidzidzo chesabhuku pamene kuti ine zvimwe zvichataura tsamba yake zvakare. Kuti kaita muzongibata ndizvo zvobatanidzwa. Pane tsamba panapa yakatodhingwa nasabhuku inotodhiti vakaisa iri kuti Kanyera village what 13 or 15 kuti asi ndechawanda 15 chawanda chief DOTITO Mandare date 14 mwezi wechi2 2024 kunatanga mimi ndinofara nekukuzisai kuti ndinopupura nyaya yazifanaya manyika naVakisoni Mpaso. Nokudaro dare rangu rakaona kuti Vakisoni Mpaso akashandisa muromo wake kurapa mhosva yaari kupomerwa. Dare rangu rakava neuchapupu hwekuti Mpaso ane mhosva kuburikidza
emukadzi waakapa mwana. Mukadzi uyu Changamire akapupura kuti akarara naMupasu Ka2 achimutyityidzira kuti asataure zvakare. Ari kutyityidzira vagarisani panyaya iyi achiti achapinda navo mumvura inopisa. Saka sedare diki ndokumbira kwamuri Changamire, ndini mupedza zvese. Ndatenda ndini wenyu Sabhukanyera, village head Kanyera village ward pane mchindo kutaura date 14 ndobva vesa namba dzavo dzefoni. Ndobva vazonyora zvakare kamakapepa akatikitiki aka kane mchindo zvakare. Vati panyaya iyi Changamire, Lakson akandinetsa. Lakson Mupasu akaramba kubhadhara mari yangu yedare. Saka ndiri kukumbira Changamire kuti asiye mari yangu yedare mudare renyu. Saka chiri kuzvidzira hanzi chapinda munzeve chawara karukukwe tombomira takadaro imimi hakuna chinhu chamuchataura aiwa mbomirai muchapiwa mukana baba amaita kushedzai mutaure zvakaitika pamberi penyu nababa maererano nenhau iripo. Pamusoroi inini ndakanga ndigere mumusha Changai mataura zita renyu ndinonzi Susan Manyika Pampasi sine ndotuma zita izvozvo zvatukwana. Saka ndichichengetwa naamai guru wangu ndakanga ndisina amai pari zvino ndandina amai guru ndandichengeta. Saka zvadaro babawa vakandibata kuna nyamama kairi, vakazondibata kudharweni kamwe chete. Kudharweni ndakanga ndakutsvaga somunhu ndakanga ndisina muriritiri, ndaizviriritira kuti mari icho kuita senda ndakutsvaga kuti ndiwane basa kuti ndiite. Saka ndakazosvika vanhu vakandishaya, ndopa ndakasangana vakatikira MaBuns NeDrink dharweni. Ipopo makore acho ipopo ndandino 14-15. Saka somwana mudiki ndikazobva ikukuno kuona upenyu hwacho hwanga hwakaoma hwakandiomera. Ndikati ndikandienda kutsvaga basa ndishande. Saka ndada kundotsvaga basa nerwandandishaya ndakwanisa kuenda kushanda ndikabva mumwe munhu andisvika kutaurira dambudziko rangu kuti ndomararamo yandiri kuita. Ana amai vairera nzousa manyanga abvanzi ndaamai wangu hama yangu. Ndabva ndagara naamai vayo. Saka ndagara nawo ndopa akanditi tagara zvanzi iwe unonomboka iwe. Ndikati zvakanzi kumama yangu ndikutotaura unonombo imi. Ndakagara naamai vavo ndagara kusvika dumbu rirakura vakachindiriritira zvese kusvika dumbu razorwadza ndakanzi kuHarare hospital. Ndakasumuka namai vakandichengeta vakandibatsira kusvika mwana akura. Mumashure pandikazodzoka kuti ini ndikwanise kutsanangura nhau yacho yakanga ichindiremera yendichisa sokuti ndikanga ndataura kunzi nhau iyi haitaurwe. Saka ndakatya kuti ndinoitaura ichiti kudii nhau iyi ndakanzi inini hazvitaurwe zvinhu izvozvi zvandaita. Saka ndakatadza kuti ndinotaura ichiti kudii. Saka mwana apinda nedambudziko rokurwara. Ndikati ini ndingatadza kutaura chokwadi. Ndiri kuchitaura chokwadi kuti babawa ndovano mwana uyu. Basvika tinotenda. Inini pandandinoda kunzwisisa imbodzokerai pamashure pamatsanangura kuti makabatwa kurwizi runonzi chi nyamama. Chii chakanga chaitika ipapo? Maiita nezvei? Makanga maita sei? Inini ndikanga ndichitsvaga huni ndainge ndiri kuti mufudzi womombe zvese ndaiita. Maigara nababa? Aiwa ndaigara naamai guru wangu ari kumbawo kwawo. Alright. Pamusoro pano zvimwewo zvandaona zvimwana apinda amayazi. Pano mukadzi uyu wandikuona vanhu ava ndiziva kuti vanobva kuti pano mukadzi akagara apa uyu
akafara nababa unge mapunzu yani mapunzu mkazi msuku sumukaende ukalapo kuite mcheresezesaitea Hanzvadzi picha. Aiwa, izvo zvakanaka nokuti ukajeka nyaya inoda kuti nyaya iri pachena. Baba, hatiti nyamama munomuziva. Tese kana isi topaziva baba. Kaka tese topaziva pana nyamama. Mapanzwa ine kutaura kwaita amai. Ndati dzose idzodzo inhema. Aiwa, tati manzwa ine itaindanzwa. Nokuti makatesera tikatenda tichinzwa. Zvinzwa asi inhema. Pamusoro bata kubatsira mhosva iwori kura kwamaita unzo dai mamuri vamwe posai muramba nomutete nyaya itesa mapurisa mwenda kujeri Teererei munzwe baba. Ndakataura inini ndikati zvakanaka pamuri kuti mwana womuze wangu hande iye yundi akataura iye pamanamada kutaura kuti iwo zvauri kuramba mwana uyu zvikura kutienda kuti ini ndikati handi mapa ndimauya kudarireni kati handi ichinorati tisati taenda kwese ikoko baba. Haleluya. Tupo pashangamire mukati. Aiwa, murutaura namambo nachifu DOTITO murutaura navo. Ndibhutwenyuka. Mukadzi wakaranisa. Tete uyu. Akambotenderera pfungwa here. Ndizive pakukura nekuti kubva gore ravakanganisana nababa wavo. Semazira amunozviti. Kurwara kunowanikwa. Semazira amunozviti. Haana kukura nemudziyo. Ndati semazira amunoita makambonzwa here kuti akamborwara nepfungwa. Inini ndati paakabva adzingwa pamumba nehama dzavo kuti maponda baba vakaenda zvachose handina kuzoonana navo. Ndati makambonzwa here kuti akamborwarawo mupfungwa. Hapana chandakanzwa ndandisingazivi. Anga achitaura muna nyamama umu shuwa maitombosanganidzwa naye achifudza kupakura. Nguva yaakaenda haana kuzodzoka achifudza mombe futi akatoenda zvachose. Aiwa, ndati pete asati aenda kwanga aenda garweni asi maitombosanganwa zvenyu chifudzo dzinyaya chifudzo dza. Iye anga asingafudzi mombe nokuti vakomana vanga varipo hanzvadzi dzake dzaifudza mombe. Iye angatoizva kumwana mudiki. Sekuru pamwe ndatadza kubvunzwa mishona yenyamata ndakatauni kuno pane padakara. Mati kubva nguva yaakaenda haanombobva afudza futi mombe adika. Dzaishona iyo mati. Handina kumbobvira ndakamuona. Akaenda Babawo. Munoziva kuti chokwadi hachikundwe nokunyebwa. Munhu womukadzi ndiano umbo hwekuziva kandi akateta varume 10 anoziva kuti mimba ndeyanhenge. Manzwa zvakanaka ichangamire. Imi zera renyiri. Aiwa, mirai timbotaura. Zera renyiri baba makura. Manzwa munozviziva kuti nyaya yenyu kuti isvike kuti itumbuke irege kutaurwa ichiri diki nauyo ukama hwenyu hwamunawo. Deba pasina ukama nyaya yenyu ingadei yanga yakabuda kare. Nyaya yenyu ikabuda nokuda kwokuti pakaita dambudziko rakadzudza pakati pomwana wenyu mimi wamukaita naamai ava. Munozviziva here kana kubva kare pasi chigare mwana aichema nozita rokurudziro kwake. Saka zvamukaita mukati momusha menyu imimi zvichidurira kuti makakanganisa paukama zvakarwadzisa mwana uye kusvika nhau yacho yabuda sokubuda kwayaita ikoku. Saka isusu baba hatidi kunyanya upedzewa nguva. Tiri kududza kuti zvataura amai ndizvozvo. Nguva yamuri kutaura kuti ingarebe kuda kwokuti ava ndatete venyu ava ndibaba venyu. Manzwa kumwe kudivi mukatova muri baba vatete venyu ava. Mukunzwa saka mwana kuti aende kotaura kuti baba ndo akandipa dumbu zvinhu zvinorema agona kuenda kupomera kusaidhi. Ezvo mwana wayo angaitotaura kuti ndokwangana kusiriko. Asi nokuda kwokuti madzinza yenyu akaita kare akaramba akati chokwadi ngachibude pachena. Saka nhasi chokwadi chabuda pachena. Mune makore mangari pari zvino? Inini panopanganisira kubvunza 74 74 minus 40
74 minus 40. 74 minus 40 yatawa. 34 ezika ndio makore yamukazviita zvanga muchiri kana tichienda sati makore ari kutaura zvigaitwa kuratidza kuti manga muchiri kunzwa asi kutaura kuti mukazviita pari zvino nezvamuri manga muchiri kunzwa kana makatarisa vanhu 34 years apa akasumuka ndozvamukazviita panguva iyoyo ende ndichwa zvinoitika right mwana weyambo unge asumudzwawo kuna amboti weyo angachinzi alisimira da kufanana nevava aripo anonzi ani mwana rachero aripo sisukatoni uya padhuze pana sekuru wako apa kana kuti baba wako ndiyanga achirwara here ukurwara wacho aipoterwa here zvakangosangana musoro usina zvirwere atataisa kuma kuti akona ausanyanya kuda kusvima zvakumuzozisozvakuitaika imimi simukai babai mutaiso wana zvazvinoitawo age ukatarisa ndiwo wega mukuru muno asi hazvinota utongwe kutongwa kwako ukona vachifananidza mwana so tumirai kutariswa zvese wagara ndiwo unozviziva hapana kana chitombopesana ipapo iwe ungagone kuti aiwa mungandigone ukasiya waita izvi ukati zvapera zvarova sekuziva kwawaita kuti tine ukama nhasi zvadzoka zvega kana isu vadiki kwauri seizvizvi hatina kana kwatombonyanya ndaita mberi mberi kutoti kukura chete kwawaita mashoko enyu amuri kutaura zvinowanikwa here kuti kana vanhu manetsana kudai munoenda kunochekwa ropa zvinoitwa here izvozvo kana kuti zvinoitwa chaizvo ndo zvandakataura kuti zvamuri kufananidza kufesi kufananidza nenguva ngavaite kuti vaende kunotarisititeereraka ungataura kuzvakavarakisonokati pamwe vepi zvakakurerukira anoitisa zvindimo iwewe ndiwatoda kupa mwana uyu ndiwo chaitisa zvikumuramba mwana akasvika sekufanana newe kudai kuti ndapuwa asiri wangu kwete kuti apa isu tese tiri panyama udai siri kuziva kuti iwewe ndokurizochi wemwana iwe kana wadzimba kuti hasi ndowakusumuka uchienda kwauri kuziva kuye kutoti ndiri kupuwa mwana asiri wangu ikudare kwachangamire ndo ng'anga yacho iyo ndiyo ng'anga yechipiri atakupa ng'anga yekutanga yeiyo kadzuru ndiyo yataura kuti mwana ndiwaningi ng'anga yechipiri yacho ndiwo kutsvaga manje inouya kumadna kwamukutaura iwe ndiwakuenda kwakudna imimi munoenda nomukadzi wamusina kurara naye aiwa ka inzwai munzwe kababa kudna inzwai munzwe kudna kunoendwa nomunhu akagara nomukadzi iyeyo moramba kuti kugara kwandingaita nomukadzi uyu shuwa ndikagara naye mwana hazi wangu manzwa ka kwete kuti moenda kudna nomukadzi wamusina kurara naye ina ndisina nomukadzi ndiri kuenda neropa ramuri kunditi ropa rinobva pavanhu iri baba naamai ndiye mwana pauropa ndozvikutsvagiwa kana sitese kuti iwe ndionenda nemwana iyeye basa gerako risara kupiwa munhu ndiwe ropa remwana wangu wamuti mwana wangu saka imimi ndimi munobasa iroro muchabvisa zvekuti muende kotowa madna imi mapirwa musva iyo
Mora nganga iyoyo yozoramba kuti hai. Pamusoro kamakurukota naachangamira. Nyaya iko ndeyekuti zvimwe zvatinogoona kuno kwatiri kuno kwedu kuno. Ndezvekuti vanhu vanokuramirai kuno musaizosvika hatiisi hatiti. Asi ndiri mukaseta judgment. Titori nanhasi unobatwa nemamwatira nemombe panapa yakatorambika saizvozvo. Ava baba kunyatsoziva kuti vanhu vari kukuvesa vakuzivatenda vachitaura kubva kwavo. Ende baba pavakazviita vakavasimbatauraita naye kuti vanga vachiri ninge mudiki mbichana. Asi nhasi unezvesoka. Mukangoseta judgment yenyu mavapa ivo ndokurwadziwa ndikozoita kubuda musaga macho. Nemhaka yekuti vabatsika vati dairai ivo ene ukuru hwavanavo vari kutotaura kuti kamfana kadi apo kuenda kuti ndozvatete. Saka kubai dare ngari kuenda kwandinoenda kumberi baba ava vozokikisa dare kana kuita right regai tibatangopinda tisataipirwa nyaya iyoyi. Inyaya inonzwisa tsitsi, inosiririsa, inosuwisa nyaya dzakadai. Regai nditi nemakore ari kutaurwa iwaya tine chimwe chiko chakatoitika ndine tsamba yandakatosaina dzemakomo dzemapollen heroes dziyaidzi munzvimbo mene muno madotito paita comrade anga anofukunurwa kuti avigwe patsva zviri pamutemo titiza tsika dzedu dzevvanhu. Makomrade anonzi vakaparara nguva dzehondo 1978 ndopakashaya gamba iroro, asi mudzimu wapotera wakabva da unokuratidzai pakaratidzwa comrade. Mudzimu waenda ipapo kuti unoratidza kuti apa ndipakarara comrade. Mudzimu wewe wakabva wachinja, wabva wabatwa nemwe comrade. Zvakazi nhasi uno muda kutakura hama yenyu uyu, muda kubvisa comrade ko ini ndasara ndandega pano. Makandisiya pano hazviite, itai kuti wondizikani kuti hama dzangu dziziye ndibva ndatorwawo pano. Zvamabvisa comrade ine inoda kubviswa pano. Ndobva atanga kutobvunzwa kuti saka iwe unobva kupi? Ndobva kuchimani-mani. Unobva papi? Zvese zita achitaura. Zvinoita Mwari baba vatawo kuchimani-mani akavati pabatoziya nzvimbo yayo ndoiziva. Ndobva atotumwa nomudzende munovaudza kuti pana comrade wenyu ari kuno anofanira kuti afukunurwe. Zvakati kamai vanhu zvandikutaurirai kwani masvondo mairi. Vekuchimani-mani vakatouya vakatopupura mhepo iyoyo yabva yabata futi. Yabata mhepo yabva yataura futi. Ndaona pane vanhu vabva kuchimani-mani, pane munin'ina wemufi ari pano. Zvakati vachitapisa kuti atoziya nemhepo iyoyo pane munin'ina wemufi ari pano. Asi kutaura za1978 muchitaura kana takataura za1978 zvaitika izvi ndezvo kuti comrade akutifukura vakatotenda kuti zveshoyama yedu nezita nechii zvese wekuchimani-mani atoti makubvisa comrade ndakusara ndaapano ndega ite kuti ndibviswe pano. Asi takatarisa mazuva acho kuti 1978 kusvika izvo hadzina kupfuura 40 years kuti dzimwe chete nedzatiri kuzwa munomo 1978 kusvika 2024 pane makore mangati. Asi comrade atozofukunurwa. Ndakatodhinda tsamba yacho inini yekutovanyorera kuti munhu uyu ndinomuziva akashayikira mudunhu mangu. Izvo vakatorwa kuti vachitoona kuti comrade achitotorwa achiendeswa kuchimani-mani. Saka kuti nyaya dzakadai mungadzirambe zvenyu asi ndedzechokwadi. Saka tikuti mambo kana vachitaura kunombomedza mate mbudzi dzacho munadzo dzakawanda. Regai tingoti murume uyu anoda mbudzi imwe chete. Ndisandaisa judgment yaanofanira kubhadhara kuti mambo ari kutaura yari ngotaura. Ndoda mbudzi imwe chete yachabhadhara. Inga mavanhu vakuru wani 74 years. Saka tiri kuti wabatwa nemhosva yemakuna-kuna yawakaita yekuti wakatora atete hanzvadzi yababa vako wakaita mwana. Toda mombe 2 dzemakuna-kuna. Mombe inoenda kumhondo rimwe chete inoya kwamambo zita 2 nehwai chena yekuchenura chimina chawakaita musha umu. Ndozvatinoda izvozvo. Wabhadhara izvozvo tinozoda kuti ubhadhare uripwa kukanganisa kwawakaita mwana wevanhu. Panoda zvisungirwa zvokuzosungira zvaunofanira kusungira. Mombe yemasungiro, mombe yeumai nemombe yedanga yemwana wakaita iwewe. Zvese zvinozvida unofanira kuzvibhadhara zvinhu izvozvo. Nemachira zvese izvozvo zvinodiwa tikuzvida. Panopera masvondo 3 toda kutarisira pfuma iyoyo inge yauya nemombe dzekwamambo zviye pari kuti zvione nembudzi yandataura iyoyo yekuti unongochitaura kana mambo achitaura tikuzvida zvinhu izvozvo. Iwewe kuti ubude munyaya toenda paDNA yangu wachitaura yamanje ndiuchaitora kuti wewe kukurunza kwako kumaita ati masvondo 3 ndopatiri kuda uripwa hwepasi
iwe kana uchakone mombe uchatengesa kuti ugonoona mari kunotorana DNA zviitwe izvi kana wada tozvita pajekeri zvita natinashe mugambe zviya vanhu vese vemudotitouya utaiwa ndakasununga mwana ina handimuzive zvoitwa bhozi kana zviri kuti watora natinashe mugambe zvinenge zvareruka bhozi rakati kuita pajekereri unogona kuti tipe $100 iri tiite asi unogona kubatwa futi kuti mwana ndewako saka iwe kana uda kukurumidza kuti usabhadhare mombe dzekumapunapuna zvakabuda zvinzi mwana hasi wako ropa rasiyana wabuda munyaya saka zviri kudiwa chete ndezvekuti iwe uchikurumidza kuti mene zvawataura izvi kuropa asi wakabatwa nemhosva iyoyo makunakuna iwa tiri kuwana mumasvondo matatu andataura zvikunzwa here Zefania ndeupi Zeveneko yeLaxon Laxon wazvingozvatataura handichada kana mubvunzo kana chiita pedza ndari panopera masvondo matatu ndikuda zvinhu izvozvo zviuye zvikunzwika ndati mombe ngani mbiri dzinouya kwamambo nehwaichena yekuchenura ndozoita zvisungirwa zvembudzi 4 nemombe yemasungire mombe yeumai nemombe yedanga nemachira negumbezi rababa tikuda zvinhu izvo zvive mudare rino ramambo DOTITO ndima uchazvibvisira zvinhu izvo baba mune chimwe here chekutaura tangade kutaura mune chimwe chekutaura here chamungade kutaura ndinotenda dare remuchangamiri zvimwe zvese haungaudze mwana kuti handikudze asi mazvinzwira kuti mwana ari kuti iwe baba mazvinzwawo izvozvo ndine chichemo ipapo kuti changamire mudunhu menyu nemunzvimbo menyu izvo tichazvigadzirisa tazvinoti respect haana so zvida mari yasabhuku yanzi kwasabhuku haana unga akabhadhara mari yedani haina kutaura kunzi yanga iri mari here apo $25 ibva manyora tinobhoda tosabhuka dzorerwa mari yedare $25 nemari yakakwirisa nenge vaZefania vafana kudzorerwa mari yawo yedare handisi kuzona pakufamba kwatatichiita uku tine mudziwa ngati chihaya pakufamba kwatatichiita handisi kuzivawo kuti makashandisa mari yakawanda zvakadii zvibva zvambonyorwa ipapa panofana kuti mudzorerwe zvinhu zvaizvo yezvo zvakusva ma 350 yakusvika mari 350 nyorai 200 imbonyorai 200 ipapo mari yekufamba kwavaita nyorai $200 zvinofana kuzoti vabhadharwe zvinhu zvavo kana vazona vasina kubatwa nemhosva vabhadhare zvinhu izvozvo manzo kana musina kuzobatwa nemhosva zvinhu izvo zvamubhadhare ene munosaina saina baba mucherechedzi kuti madarika nemudare mamambo DOTITO zvichirero kuti mukasaina iadvantage kwamuri futi pakuti inini mandikuudza zvese zvikudiwa maprocesses euya yarigona kuti kwamambo kwacho kwakasonzi kudii pamunozongouya muchira kuno mimi masaina papimiro eni pepa ramada munofuwa notapa pari zvino zvapera chiuya musaine saina kuti ndaibvuma here mhosva For these and more stories, tune in to ZimNews TV with Robert Tafumani.